vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So it was last year mukoma, ndipo apo pandakabirawo mwana wabhosi vangu foni. So mukoma, foni iyoyi nanhasi uno ndo inotoshandiswa nemuzukuru waamai vangu, ndiye wandakabva ndazopa foni iyoyo. Zvakaitika mukoma nashi ndizvekudai so, like mabosses angu avo vandinoshandira vanhu vaya vekuti vari very stingy, kunyange zvikanzi waomerwa neupenyu zvinengei, ivo havatomborina basa nazvo, vanotongomirira kuti mwedzi unge uchizosvika pakupera, then vobva vazokupa mari yako, kamari kako kashoma shoma ikako. So at that time mukoma ndo pandakabva ndazozviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichiba foni, because kumba uko kwainge kuine ka-emergency ako kandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizocover up. Saka ndainge ndatotaura nemuzukuru wamama ainge achida foni, because foni iyi mukoma mabvr yainge ichitopisa ende inodhura. So what I did ndezvekudai so, mwana uyu pavakamutengera foni vainge vakamuudza kuti ainge asingafaniri kuti ange achizoenda nayo foni iyoyo kuchikoro. Saka ivo vainge vasingadi kuti foni iyi ange achienda nayo kuchikoro, but iye manje aiba foni iyi. Aiti kana aba foni iyoyo obva azoiisa pakati pemabhuku obva aenda nayo kuchikoro. Pandakangofind out kuti iye foni iyi ndo zvaainge achiita achienda nayo kuchikoro, ndakabva ndazomubira foni iyaya. Ndakanyatsokumutaimira mushure mekunge abva kuchikoro ari busy paya nemafriends ake, ndokubva ndangozvomora foni iya. Haana kana kumbondiona, ndikabva ndatoviga foni iya, ndikabva ndamhanya, ndikabva ndanobvisa sim card, ndokubva ndatoflasha sim card riya mukoma, ndokubva ndaviga foni iya. Later on ndakabva ndataura nefriend yangu akabva azouya, ndokubva ndatomutambidza foni iyoyo. Saka iye nanhasi uno mwana wacho hatombofungidziri kuti ndini ndakamubira foni, ende iye anotofungidzira kuti one of her own friend ndiye akamubira foni. So mukoma, ndiyo confession yangu iyo yandiinayo, ndozvandakaita izvi mukoma nashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ene mukoma, ndakarariswa nenyoka ini, but zvinhu izvi pazvakaitika zvakaitika very fast. Ndakangoita sekunge ndiri kurota, then all of a sudden ndikabva ndamuka, then mbinga iyo yandainge ndiinayo, mbinga iyi mukoma yakandipika up. Ndakatomboramba because he was offering to buy me drinks. Ndikati no, I am okay, because usually what we do is that tinoti tikawana kamari kedu we then take ourselves out as ladies. Takati taenda kuya mukoma nashi, ndo mbinga iyo payakabva yazongotanga kungouya kwandiri ichinditi, iwe how are you, ndoda kukutengera man, ndoda kukutengera, let's have some drinks together. Then ndakazobvuma through peer pressure yamafriends angu, ndokubva taenda paya tikabva tatanga kunwa. Takati tanwa doro, but ndainzwa hanyangu ichirova, because ndaiti kana ndakatarisa kuside mbinga iyi mukoma yaita zvekundidongorera achinditarisa ende achinanzvira muromo wake, like seriously kunzi sure ungasvika pakunanzvira muromo wako nekuda kwekungoti une munhu uyo wauinaye wauchazonosangana naye pabonde later on mushure mekunge madhakwa. That was just too weird for me. Anyway, ndakangoramba ndichingonwa doro nayo mbinga iya kudzamara mafriends angu azouya, umwe noumwe ainge apikwa up nemunhu wake. Ini ndokubva ndasara nembinga iya, takabva tazotaurirana
ndokubva tazoenda paya. So ndakabva ndazoenda kumba kwembinga iyi mukoma Nashi. Mukoma zvakaitika ipapo ndezvekudai. So takati tasvika kumba kwembinga iyi, it was a very big mansion. Kutoti ndeti takaendepi handitombozivi because I was so drunk mukoma Nashi zvekuti mbinga iyi ndo yakazotondisimudza ichitondibvisa motikari. Then we entered into his big mansion. Ndokubva taenda kubedroom kwacho, but takati tava mubedroom ndopandakabva ndanzwa kuti doro rainge rava kupera mumusoro, zvishoma nezvishoma, zvishoma nezvishoma. So this guy, to show you kuti he wanted to do something sinister with me, zvakaitika ipapo ndezvekuti he then took some water akabva atanga kundimwaya nemvura iyai achida kuona kuti how drunk was I. Ndakabva ndati panapaka kuti ndinge ndichitosurvive, what I have to do is ndinotofanira kutoti ndinge ndichitopretenda as if I am drunk so that ndinge ndichiona kuti what is really going on. Then kana kuri kunzi pane zvaanenge achida kuita neni, at least I would have pretended as if I am drunk, ndobva ndazotiza paya. So mukoma ndakabva ndazonyepedzera sekunge ndainge ndiri drunk. The guy akabva azobvisa nhumbi dzake ndokubva azouya pamusoro pangu. Hongu bonde ndakatoona kutoti bonde takatoita bonde tose. Then later on ndo pandakabva ndazomuka, ndakatanga ndicharota. Ndakarota nyoka mukoma Nashi. Nyoka iyi kange kari kanyoka kari kadiki diki as big as my little finger, but ndichitoona kutoti inyoka ka iyi. Then nyoka iyi yakabva yazokwira pambedha and this snake was moving really slow like a snail. Ndiriko kuhope kudaro ino ndainge ndichizama kuti ndinge ndichitiza, but ndichitadza manje kutiza because ndainzwa kuti painge paine munhu ainge akandibata but ndisingakwanise kuona because mainge makaita murima. Then ndakabva ndazoona nyoka iyaya. Nyoka iyi mukoma yakabva yazosvika padhuze nesikarudzi yangu ndokubva yazoita sekunge yainge ichifemedza. Nyoka iyi mukoma ndopayakabva yazokura, but yakangokura musoro kudai. Yava kuda kunondinanzva sikarudzi yangu. Nyoka iyi ndo payakabva yazorutsa mukoma Nashi. Yakati yarutsa kudaro ndokubva ndavhunduka. Ndakati ndichinovhunduka ndikabva ndaona mbinga iyaya yainge yakatomira. Ndikabva ndazoona mbinga iya, he was just standing by the side of the bed. Akabva ati iwe ko wamukireiko? Then ndokubva azopinda mumachira, but akati achinopinda mumachira like his body was so cold mukoma, really cold kuita kunge chitunha. Apa ndainge ndongobvunda and I was really nervous. Akatoita sekunge ainge achitozvinzwa kuti ndainge ndichitobvunda and I was like nervous. Akabva anditi kuhana yako zvairi kurovera padenga kudaro, unogoti ndingakuuraya here? Then he started laughing paya. Then akabva azondibvunza mangwana makuseni paainge ava kundiperekedza. It was so early paakanditi muka so that I can take you back to your place, maybe around past 4 ndo paakanditi chimuka, and ndakabva ndazongonogeza patizvo zvokungomhanya. Then we went out. Then takati sava kuda kunosvika pamba ndo paakabva azonditi iwe ndokukumbira kukubvunza. Ndikabva ndati bvunza hako. Akabva anditi wakamboita abortion before? Ndikabva ndamboramba paya. Akabva anditi no, serious, like serious, I can feel it. Wakambobvisa pamuviri kaiwewe. Saka to be honest with you mukoma, pandainge ndiri form 4 patainge tava kuda kuenda kunonyora ma O level exams edu, I then found out kuti ndainge ndiine pamuviri. Ndikabva ndati awa ndo atova mahwane. Ndikabva ndati ini panapa zvandava kutoita ndezvekuti ndava kutobvisa hangu nhumbu yacho. Mushure mekunge ndabvisa nhumbu iyaiya ndokubva ndatokwanisa kutonyora ma O levels angu. Saka I think kuti maybe aida kundishandisa for mhiko dzake idzodzo, but nekuda kwekuti inini ndakamboita an abortion before, maybe ndo zvakabva zvazokonzeresa kuti nyoka yake inge ichizosvika pakurutsa. This guy mukoma, when I admitted to him, saka akabva azonditi I want you to tell me the truth. Handiti izvozvizvi uri kuona kuti titori busy toda kuronga chinhu chinyowani. So I was kind of like happy. Ndikabva ndati maybe ane plan neni. Hey, but mukoma, this guy ndakangoti ndamuudza. Akabva anditi ndiudze kuti wakaita sei. Ndikabva ndamuudza kuti ndaiva nemukomana wangu wandaidanana naye, but it was just some childish stuff. Ndokubva tazosangana pabonde. Same time ndikatoona kutoti ndatova nepamuviri. Ndikabva ndazoenda kune vamwe gogo vemuraini. Ndikabva ndavaudza about my situation. Vakabva vazondipa mishonga yechiboy yavakandipa. Mushure mekunge vandipa mishonga iyaya ndikabva ndatotanga kutobleeda. Ndo abortion yandakatoitawo
iyoyo. Saka iye manje akabva atotsamwa, mukoma akatsamwa zvimwe zvekuti he was driving an automatic car. He tried to change gears in that automatic car. That was how angry and crazy he became. Ndokubva tatongosvika paya pamba, takati tasvika pamba, he had given me money. Kana mari yacho mukomba nhamo ine nharo. Mari yayo ndakabva ndaitorerwa yose because ndakati ndava kuda kunoburuka. Akabva anditi iwe ndikuda mari yangu. Ndikabva ndati iwe what do you mean kana uchiti kuda mari yako? Mari yako ipi? Akabva anditi iwe ndati ndoda mari yangu. Anditi ndakakupa mari here. Ndakabva ndabvutirwa mari iyaya. Ndakabva ndabvutirwa chibhegi chiya, munhu ndokubva atotora mari. I never even got the chance kuti ndinge ndichiona kuti mari yacho yange imbori mari, but from what I saw yaratidza kuti yange ine mari yakawanda because painge pangori nema100 clean hundreds US dollar notes. Munhu ndokutonditi it's fine, ndichazokufonera. Munhu angazombondifonera hana kana kumbogara akandifonera. Saka ndiyo confession yangu. Handiziviwo zvimwe kuda abortion yandakaita ndo yakatondisavor on that night. Even right now ndiri munhu wangu wekuti I love going kumaclubs akasiyana siyana, but ndinoti kana ndichienda so even when I am hanging out with a man, I make sure kuti kana tikaita zvatinenge tichifanira kuti tinge tichiita, handife ndakaenda kumba kwemunhu iye. Zvitori nani kutoti tinge tichitoitira mumotikari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndine confession yangu iyo yandiinayo. Saka ndakanzwa pane umwe mukadzi uyo ainge achiti murume wake iye anopota achimuburitsira futi, but ndiyo confession yangu iyi mukoma. I hope kuti my own confession it is going to help her out. Ini zvakaitika kwandiri mukoma nacho ndezvekuti ndakambororwawo nemurume uyu ainge aine mari dzake. Saka murume uyu unfortunately mukoma munhu uyo wekuti dzimwe nguva aikwanisa kungotanga kungondituka for no reason at all. So there was this other day when I remember kuti tainge tatobuda, then we had gone out with the kids for a small picnic. Takati tava kubva kuya mukoma. Sakati tapedza picnic iyaya, so I then took some of the plastics. Ndikabva ndatongorasa maplastics aya mupack, not in the bin. Munhu akabva atanga kupopota ndokupopota akabva anditi the way that I behave as if munhu akakorera kumaruzeva, stuff like that. Ndakabva ndarwadziwa paya ndokubva ndamupindura. So takati tasvika pamba, we then dropped the kids off. Iye akabva ati ainge aine kwaainge achida kuti ndinge ndichizoenda naye ndichimuperekedza. It was already late and dark mukoma. So whilst we were still driving in our street, ndopa akabva anditi vhura door. Just like that mukoma, ndobva anditi vhura door. Ini ndakabva ndati iwe ndikagovhura door motikari ichifamba here. Akaramba achingonditi vhura door kudzamara azotanga kundirova. Mukoma nacho akandirova as he was slowing down the car. Akabva anditi buruka. Saka ndakaburuka paya mukoma. Ndakangoburuka mukoma nekutongonodonha ndikakuzhuka. Ndakati ndakuzhuka kudaro, instead of him going with me to the police, akabva azondikumbira ruregerero. Ndokubva tazoenda zvedu kune mamwe ma-emergency doctors vaya vanoshanda 24/7. Takaenda kuya akabva anobhadhara mari dzake. Mushure mekunge abhadhara mari dzake, he then made sure kuti ndainge ndichangobatsirwa without even getting to say a lot with that doctor that was helping me. Mukoma nashe ndo izvi zvandakaitwa nemurume kudzamara ndazozviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichingosiyana naye murume uyu, even though ainge ari munhu ainge aine mari dzake, but I just chose to walk away. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Ndinokumbirawo kuti kana mukaposta nyaya yangu munge muchizondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Saka kune uyo anoburitsirwa futi nemurume, kuda kuti ndinge ndichongomuudza kuti kana kuri kunzi ukaramba urimo mumarriage iyoyo unokwanisa kuzosvika pastage yekuti unokwanisa kuzotourawa nemunhu, because munhu anenge atori nemhepo yekutoda kutouraya munhu, just like what my husband I saw kuti ainge atori munhu uyu ainge atori nemhepo yekutoda kutouraya munhu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vanzvadzi vedu please ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai zvo. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndinoda kureurura kuti ndakachekeresa amai vangu, ndo vandakashandisa paurombwa hwangu pakuita mari kwandinoita. Saka amai vangu ava mukoma, mushure mekunge vashayika, then ndo pandakabva ndazopiwa chimwe chakaita chidende ichi. Mushure mekunge ndachipiwa, ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizochigadzika panzvimbo yekuti at all the times nzvimbo iyoyo inogara ichingotonhorera. Saka chidende ichi chinogara pasi pemubhedha, kana mukadzi wangu iye anotozviziva. So tinochigadzika pasi pemubhedha paya, then tinoti kana tikamuka paya tinobva tazochitora. Mushure mekunge tachitora immediately, kana taita zvimwe izvo zvatakanzi tinofanira kuti tinge tichipota tichiita, ndo patinobva tazowana mari yedu. Ndo maitiro awo atinoita mari. Ini navadzimai vangu tiri kurarama tiri kunoko kunyika yevatorwa. Saka mari iyi yacho patakaipiwa iyoyi yemishonga, tainge takaudzwa kuti imari yekuti tinokwanisa kutochengetawo vehukama. Ende namadhamu takatofara, because madhamu vainge vachitoti sezvo hanzvadzi yangu iye achiri form 5, kana tikakwanisa kuita mari form 6, vainge vachida kuti ange achizonoita mamedical studies. Then saka ivo tsano vakabva vazorohwa nacho chikwambo chedu ichi, because chainge choda ropa. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.